yeZimbabwe, ndadzoka zvakare ndakakubatira inyaya yemukomana anonzi Owen ane 28 years dzekuberekwa. Nyaya yaOwen yakatanga muna 2023. Owen paishanda ari security guard pane imwe kambani, apo paakasvikirwa nematsotsi vakamusunga maoko nemakumbo vakaba mari inokwana iyo kuita $238,000. Zvakafungidzirwa kuti Owen azonzi ari mukati menyaya iyoyi. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai pano paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani pachannel ino, usakanganwe kusubscribe ndapota wotera notification bell, apo patichakuzivisa nyaya dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe nomumastrits social media. Wokomendawo like unokushare, zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipushawo video yedu tisi tine nyaya dzinopisa. Mhuri yeZimbabwe, sarai muchiona video ramukoma vaOwen vachitaura kuziva kwavanoita Owen mukukura kwake nemukugara kwake pamwe chete nemhosva yaakapiwa. Ini ndinonzi Hama Muteri, ndiri mukoma kuna Owen nekure. Taberekwa tiri 96 nemadzibaba edu 18. Kune uniqueness inowanikwa pavanhu. Madzibaba edu akadaro ari 18. Owen ari wechi 96. Takaberekwa tiri 96. Wekutanga ndewa 37. Owen ndokupedzisira ari wa 96. Worichi wechi 96. But ari wechi 96 pane chiri kutishamisa uniqueness ina Owen. Inotibata. One, mwana ari refined zvinobatika zvokuti munhu wese anozviona pa society patakakurira tirerwa nemadzibaba edu. Two, Owen ari munhu anotya Mwari, kuziva kwatinoita achipinda church day in day out. Atina kunzwa Owen paakanziba ane paakaba. Owen atongeswa. Owen amhanyirirwa nemunhu. Owen apopotedzana nemunhu. Handisi kutondera chinhu chakadaro ba. Nhasi pane chinondishamisa chekuti Owen anonzi atongwa kunzi papazwa pakambani paanga achigada. Chinhu chekutanga chinoita kuti kambani itore munhu, kutrusta munhu kana vapedza kumuinterview vanomutrusta kuti munhu anogona kutisenzera. Aitwa God ochinzi Abba. Apa ari kutsvaga fees. Zvinondi confuser. Iyi ndiri kuti one, Owen handizivi hangu paakachuza ake this discipline yaakaenda kundoita kuuniversity. Aifanira kuita mufundisi. Kunzwisisa kwanditi aifanira kuita mufundisi. Nekuti maqualities akadaro anoonekwa pavafundisi. Yes, mukati vafundisi vanogona kuwandisa mufamily, but Owen was supposed to be one of those candidates. Owen akura pachikoro, ndoda kuronda pachikoro akura kuti munhu akuenda pachikoro. Akagwaza kubva kuprimary kunosvika kusecondary. Ari kurova chikoro. Hakuna pandiri kutondera panonzi Owen akapanishwa kana kuti madzibaba edu adaidzwa muchikoro kuvunza kuti Owen chichaitika. Hakuna chinhu chakadaro. But the question that is coming pa upenyu hwa Owen yakutibata. Ndiani ari kuquestiona kuti Owen has right? Why not come to us? Why not talk to us? We are the very people that own Owen. Let me say to own. Tiri vanhu vacho vanonzi ndivo vaOwen. Hakuna kubva kune wa 1937 mukoma wedu kusvika kuna iyi wechi 95 tozoita Owen anogona kupa Owen mhosva. Handisi kumuona yokuti kudini. Hakuna pakapfurikidza Owen nevakadzi vedu isi takaroora. Hakuna pakapfurikidza Owen nevana vedu isi vatakabereka iye haasi taane mwana ba. Hapana pakapfurikidza ba. Ponzi nemunhu ari kufamba Owen akanganisa 17 years, 24 years. That's not a joke. Uchitora munhu ari innocent. Okay, regai ndikutaurire izvizvi zvandoda kuti ndishare nemimi. MuBible inini ndichita zvekufundisa vanhu Bible. Ndinofoswa kudzokera kuna Genesis, kuna Joseph. Joseph unotengeswa nehama dzake. Asi isusu kunoku kwete. Anotengeswa nehama dzake. Oendeswa kuMidiana. Vasvika ikoko kuna mai vangari eculprit inzi mai Potiphar. Vanoti ndiri kukuda kuti uwe murume wangu. Zvikanzi ndinotadzira Mwari sei? Ndiyo character yandiri kutaura yaOwen. Hamunzwi zvichinzi Owen ane girlfriend pakati. Hamunzwi zvichinzi Owen ane mwana pakati. Mai Potiphar neunhubu kwakuti ndiri kukuda kusvika mwana akatiza kwakusara aine bhaji. Owen ndakamutarisa panonzi ngatibe, ndinomuona achiti ngatinamati. Owen paine vakadzi vari kuti vanoda kumutemuta anoti ngatinamati. That kind of a character. Ponzi pane munhu ari kumupa mhosva, zvinotibata, zvinotikanganisa, zvinotidisturba, zvinokanganisa magariro. Tinozowana munhu akaita sei?
for the coming 17 years munhu anenge achigona kudzidzisa society kuita zvakanaka ndiani? Kana mamuvharira nyika yezoziva sei chokwadi? Ndiri kukumbira kana paine anogona kumira kuti Owen apiwe chance kana platform yekuti amire ataure zvinhu. Ndinotondera one of the days tiri pachechi yatakapangidzirwa nemadzibaba edu. Owen anoitisa lesson abva kuchikoro kuRusape kwanga achita A level. Anoyamunoka kuitisa lesson. Indiri a very acclimatized person kuvhangeri. I'm used to that. Ndakashamiswa nema quotations aita. At that tender age, 24, 23, thereabout, ndo pakaitisa lesson. Ndo zitondera zvokuti mfana akabuda akaenda. Na nhasi ndiri kushuvira zvinhu zvakadaro. Ndonzwa kuti pane ari kumuti Owen inhubu. Diablos asitasvika pana Owen saizvozvo. Chimbomusiyai mwana ararame achizviraramira. Nekuti pane zvinoda kubatwa mupenyu kuita zvisingadi. Pamwe tinogona kubata musanangurwa toita mhosva pamberi paMwari. Owen chai kubata musanangurwa toita mhosva paMwari. Ndoda kutaura shoko iroro. Iroro. Saka Mwari ngatiitire nyasha. Kana paine vanogona kutibatsirawo panyaya ya Owen. Nekuti pamwe pacho kana tiri kuno kwatigoni kureza mari inogona kuti tiwane rubatsiro kana kumagweta kana kuita zvimwe zvinhu zvinopfuura izvi. Asi kana kuine vanogona kutibatsira pana Owen taikumbira rubatsiro. Mutibatsirawo kumonita kuna chakazoitwa na Owen chaakazotanga mari mwezuro chacho chinyi. Chaasina kumbobvira aita ozotangira pamusoro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Nhubu inotanga vakuru vanotanzi upenzi hwechembere unotanga iri kumamuza. Kana harahwawo futi upenzi hwayo inotanga iri kumamuza. Ndini imbwa, ndini chichi. Owen akatanga angori munhu ari refined. Ndo zvaari. Zvokuzoti anoita nhubu zvakutishamisa. Hatigoni kubudisa muromo wekuti vakatonga vanotadza. It's very hard. Nekuti vanoiswapo nekutrustwa. But even pavana vaJakobho pakaiswa vatongi kavana vaGadhi. Asi vana vaIsaka vanga vari vanhu vanoziva nguva. Havanaunzwa vatongiba. Kwakune vana vaRubheni vanonzwa vatongiba. Ngatitarire even tichitonga. Tikutonga kuti kudini. Owen chaiye chainga vadzoke kwatiri titaure tese nevanotonga. Ndokumbira zvinhu zvakadaro. Titaure tese. Nekuti kumusha kwawo kune vanhu vari right. Kumusha kwawo kune nhubu. Asi kwete pana Owen ndaramba hangu. Mwari ngatiitire nyasha. Tinotenda.